Makumbe Production. Iwe Mosisi, iwe Elijah, chiuya ununue jikainu iwone jita, mwana wa Mwari Yesu zame kutoka. Chiuya ununue jikainu iwone jita, mwana wa Mwari Yesu zame kutoka. Chiuya ununue jikainu iwone jita, mwana wa Mwari Yesu zame kutoka.
Jesu kuva ino hanzadzi musanyemberwa aizi kuva yekutanga vaprofiti tsvaka Jesu ukamaka unamate usanganeka nedenga ukamaka unamate usanganeka nedenga usiye zvivizvo usiye kuzvitutumadza mwanakomana ave kudzoka mirawo panzvimbo mwanakomana waMwari Jesu zvave kudzoka chiuyai mununure nyika ino ione chiedza mwanakomana waMwari Jesu zvave kudzoka chiuyai mununure nyika ino ione chiedza mwanakomana waMwari